This is Facts Only on Capital Drive. Mazuvano katane tsika dzakasiyana-siyana kadzatinoteedza asi dziri tsika dziri completely different nezvadzaireva kare. Mazuvano takuona kuti zvimoko zvinopfekawo kamaheels, but maheels tinoona kuti akatanga ari evarume. Tikatarisawo zvakare tinoona kuti mawachi akusungwawo kamumaoko, asi tinoona kuti sandizvo zvazvaiveka pakutanga. Wachi dzaiswawo kamuhomwe dzisinawo kamabelts, ndosaka tiine kakahomwe kanonzi kasadya kunyanyanyanya kapamajinzi kaive kekuisa wachi kako kwete macoins zvingafungoka nevamwe vazhinji. Iko zvino pane tsika yekuti pose panosvikawo kamapresident oro vamwe vanoremekedzeka tinoona kuti vanowaridzirwawo kared carpet. Titarisawo kared carpet tinoona kuti itori tsika inomaka route inofambwawo kanayo nemapresident nevanoremekedzeka nemamwewo pamavip pamaevents akasiyana-siyana. Ende tarisawo zvakati tinoona kuti nhauka yered carpet tinonaka kuti yatekeshera futi pamaevents anenge okamamusic pamwe chetewo zvakare nemafilm awards anenge ana academy awards, amagrammy, magolden globe, amanama nemamwewo zvakare aungafunga nezvawo. Asi tinoona kuti kamitambo inenge iyoyi kunakidza kwayo kana kurongekawo kwayo mazuvano tinoona kuti kwakutoretwawo zvakare nezvinenge zvaitika pared carpet ipapa. Ende tiri panhau dzefashion pamwe chetewo zvakare neadvertisement chaiyo unoonawo zvakare kuti zvinototangirawo zvakare pared carpet. Ende tiri ipapo zvakare tatovawo kane maphrase echirungu akatouyawo zvakare pamusaka pered carpet, like kuti red carpet treatment, izvo zvinongoreva kubatwa zvakanaka, kubatwa zvine chiremerera, kunyatsosotwa as a guest, zvekuti kana newe unoziva kuti aiwa ndiri kufarirwa panapa, saka ndo inonzi red carpet treatment iyoyo. Saka munhu akasasa kuti I was at my uncle's and I was given a red carpet treatment, anenge achingosasa kuti kwakuleze ndakabatwa bholatko, ndakanyatsoitwa naise, ndakamarinetwa, kana iri olo ndakapuwa olo. Asi tichienda zveduka kumavambo, saka sezvatinongoitawo kamazuva ose pano Facts Only, unoonawo zvakare kuti kare hondo dzaive dzakawanda chaizvo, kwairwiwa kwete zvekutamba. Ende unotoonawo zvakare kuti even life expectancy yevarume yaiva iri pasi pamusaka pekuti vazhinji vaikita kana kuti vaifa vari pabattlefield. Saka kana tichitaura kanhau yehondo iyi hatisi kutaura muno muAfrica chete, asi tiri kutaurawo pasi pose. Ende tiripo pakutaura pasi pose ipapo tinoona kuti nyika yeGreece tinoona kuti ndio imwe yenyika yaive nevanhu vaifarirawo zvedhudhu stereke. Saka tiri muGreece imomo munzvimbo inonziyo Agamemnon pakaitawo kablaze vainzi Luden, so senzira yekupa ushingi pamwe chetewo zvakare nekupembedza kamauto ake akaisa tsika yokuti pose pavanodzokawo kuhondo vaisirwawo kakapete vachiimbirwa nemabhebhi akanaka vachipembedzwa. Panguva iyoyi pakatanga tsika iyoyi tinoona kuti kapeti yaiswa yaisava red carpet but paiswawo purple. Izvi zvinobva pakuti ruvara rwepurple kare rwaiva associated neroyalty pamwe chetewo zvakare neutongi. Saka tinoona kuti muGreece tinoona kuti purple iyoyi yaitopuhwa kazita rekuti blata, izvo zvinoreva kuti ropa rakagwamba. So tinoona kuti tsikawo yekuisawo purple carpet yakavawo zvakare katsika yekurangarira mauto ose anenge afirawo kuhondo, ropa ravo rabuda pamwe chetewo nekugwamba vari pabattlefield. Asi tinoona kuti nekufamba kwenguva vanhu vakatangawo kuona kuti zvedhudhu kana kuti zvekurwa hazvinawo brain. So tinoonawo zvakare kuti madzimambo akatangawo zvakare kuumba ushamwari, ende paushamwari ipapa vakatangawo zvakare kuvhakachirana. So pakuvhakachirana ipapa senzira yekunge uchibatawo muyenzi zvakanaka uyewo zvakare kuratidza ushamwari, tinoonawo zvakare kuti munana Athens madzimambo emo akatangawo zvakare kuwaridzirawo vaenzi vavo mamwe madzimambo mapurple carpets iwaya. Asi challenge yakazoitika ndeyekuti purple tinoona kuti dhai yacho yaidhura, dhai yainetsa kuwana. So tsika iyoyi payakazopararira kunana China nana Japan tinoona kuti vakanga vakushandisawo red carpet, iri kala iyo red yacho iri nyore kuwana uyewo zvakare kugadzira. Asi iko zvino tinoonawo zvakare kuti unogona kuwana black kana white carpet pamaevents akasiyana-siyana. Then tichitomukira zvedu
tichimuka kuendauka kuentertainment unoonawo zvakareka kuti ipoka pared carpet ndo panese ndo panodauka panopauka macelebo mukana wekuratidzawo kasmart ravo uyewo zvakare nguva zhinji madesigners anouyawo nemadesigns akasiyana-siyana. Tichionawo zvakare kutoti rimwe gore tine muimbika wekuamerica anonzi Lady Gaga akauyawo zvakare pared carpet papa akaweja costume yakanga yagadzirwa nenyama bifi chaiyo. Vaitarisawo zvakatoona kuti ipoka pared carpet ipapa pamaevents panoitikawo futika inonzi kana kuti wardrobe malfunction apo pekuti celeb rinogona kupedzisira razobuditsa mimwe mitezo yemuviri isina kakufanira kunge ichisasikwawo pachena. Izvi zvichibva pakuti mamwe madesigners ehembe acho anenge achizama kuveka different nekuitawo zvakasiyana-siyana, nokudaro panopedzisira pazoitikawo mamwe mistakes akasiyana-siyana pazvipfeko izvozvo. Then tarisawo zvakare vanhu vanorema vanopisa vanenge ana Jennifer Lopez anana Chris Brown tinoona kuti vanotoapproachwawo nemamwe madesigners hobo votobhadharwa kuti vange vachipfekawo hembe dzemadesigners iwayo pared carpet. Ndo zvatanga takabata zuva ranhasi. That was Facts Only on Capital Drive.